Muri Zimbabwe muri rudadiso senguva dzese isusu tinokuunzirai zvirongwa zvatinofungidzira kuti zvirongwa zvichakufadzai, zvirongwa zvichakubatai. Asi sezvamunoziva imi, tine matambudziko atiri kusangana nawo pari zvino mukuedza kukupakurirai zvirongwa zvakasiyana-siyana. Naizvozvo ndinokumbira imi muri kumativi mana enyika, kana paine anenge achikwanisa kutiwanirawo madrone camera, anokwanisa kutiwanira makamera cheche, mavideo cameras, zvese tinogamushira. Kana muchida kutibatsira munotibatsira, kana muchitengesa zvakare munongotiudzawo kuti isusu ndine kamera yakadai ndiri kuita mari yakati, toona kuti tinotenderana here. Rubatsiro rwenyu runounza kunyemwerera pameso pedu, pasina imi hatipo. Drewmas Media taking you to another level. Lingabe linjani balaleli be Drewmas Media, sithanda ukubonga kakhulu ngokusupporta elisenza khona, ngesupport elisinika yona imihla ngemihla. Isaziso esilaso ngisokuthi besicela nxa likwanisa okulabaqwanisayo ukuthi besincedise ngama camera, lama video cameras, la ngama drone cameras, ukuthi sikwanise phela ukuthi lapho esihamba khona silikhiphele indaba ezimnandi, indaba elizithandayo ngazo zonke izikhathi, zibe ngindaba eziphuma zizihle, ziphuma zibukeka. Kulabo abakwanisa ukuthi besinike mahara besithi basupporta iDrewmas Media, hayi singabe sikuyami siyamukela ngesihle. Lalabo bathi hayi ngeke sikwanisa ukuthi silinike mahara, sifuna ukulithengisela, hayi phela siyakwanisa ukuthi sikhulumisane, sikwanisa ukuthi sithenge. Siyabonga kakhulu, libe le malanga amahle, libe lo 2021 omuhle, siyabonga. Tiri muno Mashonaland Central Province, nasi uno tasvika pane vamwe madzimai. Ndoda kuti vagozvizivisa ivo kuti vanonzani, vanobatsira mune zvipi. Kana muine mibvunzo, aiwa kandosaka tiripo. Nhamba dzedu ndidzo dzamuri kuona pari zvino pachivhitivhiti. Rangu zita semazuva ese ndinonzi Andrew Neshamba, mwanakomana wekwaNeshamba. Ukangoti Andrew Neshamba chete, aiwa hakuna mumwe munhu ane zita rakadaro muZimbabwe kunze kwangu inini chete. Unenge watosvika pandiri. Uyezve nhamba dzamuri kuona dziri pascreen idzo, hapana mumwe munhu ane nhamba dzakadaro muZimbabwe kunze kwedu chete Drewmas Media. Remember to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Nasi uno tiri pane rimwe level. Ndinovimba muchafarira chirongwa chatiri kukupai zuva ranhasi. Inini ndinonzi Alice Gogo. Ndinobatsira vanhu vakazvitakura, vane nhumbu dzine vanobata nhumbu dzichibva. Ndinobata zvine vanhu kuti vanhu vanoita mabridge, vanonge vachinzi vanhu vakunge vachienda kuma operation. Ndinoshanda semunhu anoshanda nescan. Ndinopindura vana vanenge vasina kugara zvakanaka mukati mematumbu. Ndinobata nevanhu vanorasika njere, zvikuru sei kana achangotanga zvesvi, aiwa akauya ndinoimba kuti anoita zvakanaka. Ndinowanza kuti kana ari munhu anenge akadaro ndikangosvikawo ndikanamata naye ndikaona dambudziko rake roda kuti nditore nguva yakadii ndinaye, ndinogona kuti ndimbogara naye. Kana zvinongogona kuti ndomubatsira, achibva abuda anobva ndamubatsira achitoenda zvake. Ndokubata kwandinoita pabasa iroro. Tingade kuziva kuti basa iri makaritanga rini, maane nguva yakadii muri mubasa raMwari? Ndava nenguva. Ndakatanga basa iri ndakatanga 2008. Ndo pandakanyatsokusimba kuti ndakunyatsokubata, zvokuti ndinovimba kuti pakubata kwandinoita nokuuya kwevanhu ndikunoti basa rangu riri kubatsira vanhu vazhinji mukati menyika ino. Pane mumwe mutsigiri weDrewmas Media anogara achitaura kuti mukoma Andrew, kana musina kutaura kuti nderipi zuva ramusingafe makakanganwa, munenge musati matanga kubvunza ameno mwanasikana wokwakaitano uko. Saka ndoda kukubvunzai zvakare kuti nderipi zuva ramusingafe makakanganwa kubva zvamatanga kubatsira vanhu, ramuti iri zuva iri handife ndakarikanganwa, chii chakaitika, muri kupi? Zuva randinoti zuva ranga rakaoma, izuva randisingakanganwa, izuva randanga ndiri pamagunji, raini handichaziva zvangu. Asi kuna amai vatakashiedzewa tikaenda tikanobata navo, ndofunga takaita chipo che5 days tiriko. Mai vavo vakabatsirwa navanhu vakawanda, takatanga tichivabatsira pafoni kusvikira tazonzi tanga tichikukumbirai musvike kuno.
takaenda zveshuwa tikanobata nemunhu takawana vaibatsira munhu anga akuvara asi takasvika tikabata naye kusvikira munhu aita zvakanaka tikazonzi nomweya ndinofanira kuti ndimutakure auya azosvika pano pamba ndikazoita 2 days ndiinaye munhu iyeye nanhasi right ndakabva ndichingobva ipapa panomboita 1 week pakabva pazouya mumwe munhu akabva kumvurwe munhu iyeye akauya ari murume akauya achipenga anga ari serious kuti vanhu ivavo vakauya panapa vari 12 vakaiva tikabatsirana naye anga asati achataura asanga kungoacta chete ndakanamata naye kusvikira akubvunza kuti nhai baba tiri kupi vakafara vakatanga kuchema amai vacho nevakauya vakasvika pakuti vakabva vamusheedza mwana wavo akavadavira ndikabva ndati zvaita zvakanaka chiendai zvenyu baba vemwana vakasvika pakutaura kuti madzimai inini panapa hapana kwandichaenda ndichagara panapa nemwana wangu kusvikira mwana wangu aita zvakanaka ndakamboremerwa nokuti ndaitya nekondisheni yanga ari asi mwari vakangoita minana yavo zvishuwa ndakarara naye akasvika panapa usiku tikarara naye tichinamata ndine mumwe wandinobatsira naye hapo zvake asi takabata kusvikira munhu uya ava right ndidhiraivha wemagonyeti muharare anoita achibuda zvake achikirosa mabhodha asi iko zvinezvi ava right saka ndiri kuvimba kuti basa ramwari vari kunditungamira riri kufamba zvakanaka. Mazvinzwa kahanzvadzi kaitano ndofunga mubvunzo wenyu wamunofarira uya ndaubvunza rezuva ravasingafi vakakanganwa. Tiri kuenderera mberi matimimi munobatsira nhau dzembereko nai. Saka kana munhu ari kuBritain munokwanisa kumubatsira ari ikoko here kana kuti pane zvinenge zvakutoda kuitwa kuti ange achibatsirikana? Ndinonamata naye pafoni ndikanamata naye pafoni ndinenge ndichiedza kuti nditarise chibereko chake ndo chandoda kutarisa kuti ndione kuti chibereko chake chakamira sei kana ndaona chibereko chake mamira chinenge chakaita ndine minamato yandinomuti ngaatsvake akatsvaka minamato iyoyo anozondifonera futi ndomupa munamato oshandisa munamato iyoyo ndinotarisira kuti ndikamupa munamato iyoyo akashandisa ndinotarisa kuti kwemwedzi 3 anofanira kunge ava munhu anenge azvitakura paminamato yandinenge ndamuitira pafoni iyoyo. Aha. Ko mune matambudziko here amunoti aya handikwanise kubatsira pafoni ndotoda kuti munhu auye kuno? Sematambudziko ndingati sedambudziko rokurasika njere idambudziko rokuti ndoda kuti munhu ndibate naye paari kune mumwe munhu wokuti anenge achirasika njere zvimwe zvinenge iri mweya yezvidhoma saka mweya iyoyo mweya yekuti ndinofanira kutanga ndaona kuti uku kupenga here kana kuti kurohwa nezvidhoma nokuti zvine kusiyana kwazvorira kwokuti mumwe munhu unenge arohwa nezvidhoma asi anouya achita kunge ari kupenga saka ndofanira kuti achisvika ndofanira kutanga ndaona kuti chii chiri kuitika paari zvidhoma here kupenga here ndozvitanga kushanda naye handingotange ndabata munhu asi ndofanira kutanga ndinyatsoona kuti munhu chiri kumutambudza chii panyama yake. Imwe nhau iri kuchema nevanhu inyaya yezvikwambo vanhu vari kudhiurwa nezvikwambo mumba umu vasikana havasi kuroorwa nekuda kwekuromba kunenge kwakaitika mumhuri varume havasi kuroora nekuda kweurombwa munobatsira here kubvisa urombwa mumhuri? Ndingati ipapo kupinda mudzimba ndichiti ndinobata mabasa akaita seekuti ndinobvisa zviri mudzimba aiwa izvozvo handiite asi ndinovimba kuti pakurwa nemhepo dzinenge dziripo kana munhu akauya kana ndikanamata naye ndinototaura kuti aiwa izvi ndinozvigona izvi handizvikwanisi nokuti harisi basa rese ukanzwa munhu umwe anotaura kuti basa rese rinonzi rine matambudziko ese ari pavanhu ndinoita anenge achinyepera vanhu. Pane matambudziko anobatwa nengirozi kune mamwe matambudziko okutoti munhu hamakwanisi. Aha. Mauya zvakanaka tingade kuziva zvakare ipapo kuti imimi munotoziva kuti matambudziko akaita seaya handaakwanise kuabatsira ndiapi acho amunoti matambudziko akadai handiagoni? Matambudziko andinotaura kuti aya matambudziko ya handimakwanisi handingati aripo andotaura izvozvo nenyaya yekuti mweya ndiwo unondidzidzisa kazhinji ndikaona munhu mweya unondiudza kuti izvi zvinhu izvi unozvikwanisa asi chinhu chandoti handikwanisi chinhu chokuti ndosvika ndichinobata zvikwambo mudzimba dzavanhu aiwa izvozvo handikwanisi. But munokwanisa kuzvidzinga henyu zvikwambo? Kana mwari vatendera nokuti chinondituma mweya mutsvene ndiwo unondiudza kuti ichi ita so kana mweya mutsvene ukandituma kuti ndiite ndinoita. Rimwe dambudziko riri kubata vanhu vakasiyana siyana ravari kuchema naro
ndere kusiyana kwevarume nevakadzi. Vanhu vari kurambana zvakanyanyisa. Munokwanisa here kuita kuti vanhu vange vachidzokerana? Iye zvinezvi pana baba vari kuBritain vakandibata vakati izvozvi mukadzi wangu torara mumba mumwe chete, asi anorara mudining, ini ndorara mubedroom. Hapachisina kuwirirana apa, rangozita chete rekuti vanhu vakaroorana. Munogona kubatanidza here vanhu vakadaro? Iyo ndo nhau dzekwangu chaidzo chaidzo. Panyaya dzevanhu vane dzimba dzisina kumira zvakanaka, uko ndinomira zvakanyanyisisa. Kazhinji kacho vanhu vanenge vakaita saivavo vokuti murume nemukadzi vanogara musame house kusvika pakuparadzana. Kazhinji kacho ni iyo mweya yatachimbotaura nyaya kuti pane mweya yezvikwambo, ndo mweya inenge yakunoshandisa vanhu ivavo. Chikwambo chinogona kugara pamurume, chikwambo chogona kugara pamukadzi. Saka nguva yokuti murume nemukadzi vanenge vachida kuti vange vachisangana mumba mavo, chikwambo chacho chiti mukadzi ndewangu kana kuti chiitwa murume ndewangu. Saka pazhinji papo ndo zvinenge zvichida kuti tigone kurwisana nemhepo iyoyo. Tine maitiro atinoita kuti vanhu ivavo vagone kubatanidzwa nomweya mutsvene, vanotozogara zvakanaka mukati memba yavo. Mhepo idzodzo dzabva. Yeah. Nekuti kutaura kudai kune vamwe vakatibata zvakare vachitaura kuti mumba mavanogara vanotonzwa chinhu chinotofamba. Ende dzimwe nguva kana vakanga vakarara pamwe chete baba apa mai apa, vanofuma murume aiswa kwake ega uko, mukadzi ari kwake ega, pachitoratidza kuti pana samwana anga aripo. Vamwe ndovanoroteswa achisangana nemurume kana achisangana nemudzimai, zvichizopedzisa zvaita kuti baba kana kuti amai vatize chimusha. Ndo mamwe matambudziko atiri kubatwa nawo nemhuri yeZimbabwe vachiti vanoda kubatsirwa. Ndinovimba iwayo mubati kana Mwari atendera munokwanisa kunge muchibatsira. Mweya mutsvene ndiwo unondituma. Kana mweya mutsvene ukandituma kuti dambudziko riri pamunhu rinofanira kupera, kana Mwari vakange vatonditendera, kana ndichifanira kunge ndichisvika ndinosvika, kana ndichiti vanhu vacho ngavauye ndinoita, kana ndichiita pafoni minamato iyo ndinogona kuita, nokuti Mwari inini handinyanyi kuwanzoita nekufunga kwangu, asi mweya mutsvene ndiwo unondidza kuti izvi unozvigona, izvi zviita so. Saka mweya mutsvene ukangonditi izviita, ndinoita sekutumwa kwandinenge ndaita. Tinoona kuti vanhu vamwe vanoshandisa bute, vamwe vanoshandisa mishonga chaiyo. Imimi kuchipostori tinoona mwashandisa mvura, vamwe vanoshandisa matombo. Imi munoshandisa chii pakubatsira kwenyu muri yeZimbabwe? Inini pakushandisa kwandinoita zvinobva nedambudziko romunhu vazhinji vacho ndinoshandisira mvura chete. Pamwe ndinoshandisa salt. Fanaka senyaya yekunzi hanzi kune mhepo iyo zvokuti mumba mune mhepo inozouya ichiita sei, ndinoshandisa salt nemvura. Ndo zvinhu zvandinenge ndichishandisa. Kozouya matambudziko akanoita seechidzimai aya yokuti vamwe unonge achirwadziwa kana chibereko chiri kumurwadza, mumwe haasi kubata mbereko, mumwe aita nhumbu dzichibva. Ndo zvinozosiyana manje minamato yandinge ndakushandisa inozosiyana ipapo pakuti dambudziko romunhu raanenge ainaro ndokuzosiyana. Mabva mabata imwe nhau zvakare iri kusanganikwa nayo nemadzimai akati wandei. Kazhinji kacho kune vaya vachangobva mukuroorana vanotaura kuti mukadzi wangu haachamire kuti ranongoramba ari kunguva yake, saka zvokuti kusangana kwavo kwakutonetsa. Munokwanisa here kunge muchibatsira dambudziko rakaita sairoro? Dambudziko rakaita sairoro ndotarisira kuti kuuya panapa makuseni, munhu akasvika panapa kuseni ndikamunamatira ndichida kuti ndidambure period iyoyo, kunosvika kunodoka kwezuva ndotarisira kuti ropa iro rinenge ramira ende hazvidzokorodzi, zvinobva zvatopera. Izvozvo ndine ruimbo nokuti vanhu vazhinji vari kuuya namatambudziko iyayo. Vamwe vari kuita matambudziko yokuti mumwe anoita dambudziko rokuti murume aita girlfriend, murume mukadzi waanenge adana naye anenge aine kuda kuvaparadzanisa, saka anoisa dambudziko pamurume kuti pano unosangana nemukadzi wake kumba panobva paitika dambudziko rakaita sairoro. Saka zvoita kuti mukadzi azoramba achibleed, murume haachacheuka mudzimai wake akuenda kupi kugirlfriend. Saka kazhinji kacho minamato iyoyo ndinoshandisa mvura chete yokudimbura ropa iroro, zvobva zvatopera. Ko ndoona zvakare mamwe madzimai vanorambidza varume vavo kunge vaine magirlfriends.
imimi tichitarisa kuchechi zvakaipa here kuti inini ndinge ndine kana vakadzi vana kana vashanu? Inini kwandiri nini zvakaipa. Ende imimi mukauya pano kana kuti girlfriend yenyu ikauya pana apa ikataura kuti aiwa inini ndine murume wandiri kufambidzana naye ndoda kuti murume andiroore. Inini hangu ngirozi yangu inoita kunge ine utsinye. Nekuti girlfriend yenyu ikauya ndikangomutoreka ruoko ndotomubvunza kuti iwe munhu wauri kuda kubatanzwa naye hana mukadzi wake here? Akana akatotsika saka ndotomutaura kuti ndaona pane mumwe mukadzi aripo. Asi kana iwe ndikuitire munamato ndikukuitira munamato asuzoti imba yako yaita sei? Imba yako yaparara. Ndikaita munamato iwoyo wokuti ndinoti munamato enda unobikisa. Ukanoshandisa munamato iwoyo murume uya anogona kuzongopedzera ango sumuka ega akutodzokera kupa kwake. Saka inini zvemagirlfriend handiwirirani nazvo. Nokuti nguva inoita murume girlfriend kurwadzisa mumwe munhu anenge ari mumwe. Ko dzimweni nguva isusu varume tinongochema tichikwarira mukati semasokisi. Kumba kunenge kusingagarike, mai mwana vachiita zvese zvavanoda just because ndivo vandakaroora. Zvozoita kuti ndive nepfungwa dzekuti dai ndakwanisa kunge ndine mumwe mudzimai. Imi hamuzviratidzwe here pamweya kuti murume uyu atambudzika here, gai zvake atsvage mumwe? Izvozvo ndinozvitaridzwa kutoti kana munhu achitouya ndinotomuudza kana ari mukadzi ari mumba make. Vanhu vomwe tine kamwe kaitiro katinoita. Ini ndaona kuti baba mukadzi uyu ari kuchema chema hake pamusoro pemurume wake asi iye ndiye ane dambudziko. Saka ndinotova neminamato yandinoita yekuti munoziva kuti unogona kuona kuti munhu uyu ari kusiyiwa nomurume wake nenyaya kuti mvura pamuviri wake iri kuita shoma. Saka unofanira kuti kana isipo kana kuti mvura ubva wamupa mazuva kuti mvura uchashandisa mazuva akati uchigesa usajamba. Zvatogadzirisa dambudziko nokuti murume wake pese paano yachaona mukadzi wake arichi akangochena. Saka zvoita kuti iye waita sei apedzera kutoona kuti ko smart iye ndiri kutsvaka inga mukadzi wangu akugona kuzvigadzirisa. Saka ndezvimwe zvinhu zvoita kuti tinyanye kutarisa zvokuti munhu anouya achema pamusoro pemba. Mumwe unochema pamusoro pemba kuti imba yangu asi iye ndiye anenge achitori nedambudziko. Saka pamweya mutsvene tinozviona izvi kuti uyu mukadzi uyu ndiye ane dambudziko. Saka tine way yokutaura naye. Kana ari murume akasunga togona kuti murume wako ngaauye. Kana murume wacho akauya kunoti ukazoona kuti ukazoda kupatsana kudzo uyuyu nedze uyuyu chipa kune munhu wani zvinowanza kukanganisa. Saka ukapatsana kudzo kuvanhu murume ari apa mukadzi ari apa muchinyatsoonesa nomumwe nomwe paanenge ari zvinoita kuti kana naiye murume varume vazhinji havafariri zvemaprofita izvo vanongoti amaprofita vanonyepa. Asi ukavati vari vese ukatanga kuronedza kuti baba mudzimai wenyu anoita so anoita so imi baba munoita so munoita so zvoita kuti munhu agutsika nekubatsirika zvokuti vamwe vanotozodzoka kutaura kuti iye zvinezvi mumba mangu mava nerugare. Saka tiri kuti isusu kune vaya vane varume vavo vasingagutsikani muchida kuti mimi vagare vagutsikane varume vagutsikane nemadzimai avo munokwanisa kuvabatsira? Tinokwanisa kuvabatsira, tinokwanisa kuvabatanidza. Oho. Muri kuzvinzwa muri yeZimbabwe. Regai kutaura kuno kwatiri kuita timboita tichinwira mvura nekuti Pauro paoma. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media will always take you to another level. Hai muri yeZimbabwe. Zita rangu ndinonzi Obed Chari. Pano muri kuona Drewmas Media. Ichakusvitsai ku another higher level. Yes, we salute you. Kana paine chinhu chaungatadza kutambira mhepo. Sorry. Kana paine chinhu chaungatadza kutambira mhepo. Pane imwe nhau yatanga tiri kuda kuti tibata zvakare, inhau yembavha. Vanhu vanzwa nekubirwa nembavha. Munokwanisa kubata here mbavha? Ndinomboti ite zvangu namati iyoyoyo handingati ndinobata mbavha, asi kazhinji kacho munhu akati zvichingoitika akauya tikamuitira munamato zvinogona kuti munhu wacho anobatwa anenge amubira wacho. Chimwe zvese chatingade kunzwa ndechekuti imimi pamunenge makubatsira vanhu, ndauya inini ndichida kubatsirwa. Pamunoti mabatwa nemweya mutsvene munenge matanga
imbarwiyo here kana kuti izvozvi so tiri tese saizvo tichitaura so munotokwanisa kuona matambudziko angu zvinofamba sei? Haidini handina kana zvimwe zvinhu zvotadza pandiri kuti mungati mai avabatwa nomweya ndogona kuti chitongoita nyaya ndogona kuti chitongoita nyaya ndakutopinda padambudziko rinyu ramenge minara ndisi munhu wekuti ndobva ndatanga kurira nendimi handina kupiwa chipo ichocho. Regedzai chite tichitokatira ipapo mhuri yeZimbabwe ndozati vatoteya nzeve kuti mukoma Andrew ngavataurwe tinzwe maproblems awo aiwaka isecret yangu iyoyo. Saka munoimba nziyo kuchechi kwenyu? Tinoimba dzipo kuchechi kwedu. Ndingangoda kuti mumbondirera 1 kamunonasa kuti aka ndokambo kandinofarira ndokambo kekuti kana ndikakanzwa kachiitwa ndinobva ndaswedera pedo nemusiki. Tinochengetwa naShe, tinochengetwa naShe, tinochengetwa naShe, tinochengetwa naShe. Wauya mucheki mukuru vanhu vachaona Ishewe kudenga vanoko kozomutswa vari kumakuva vaonekwe vose vakachena kamena. Hallelujah, ameni. Hallelujah, amena. Hallelujah, amena. Hallelujah, amena. Hallelujah, ameni. Hallelujah, amena. Hallelujah, amena. Hallelujah. Kambo kanofadza, kambo inini kwandiri ndinogona kuti kanosuwisa nekuti mabatiro akanoita zvakare. Adenda anga ndichikwanisa kuimba chipo ichocho ndo chimwe chekuti muchatondinamatirawo ndikwanise kuzoitawo sana macheso pamwe zvingandifambira. Ndezvipi ndeapi mashoko amungade kusiyako mhuri yeZimbabwe sezvo tasvika kwamvura yacheka makumbo takuita tichiswedera kwakaperera chirongwa? Ndeapi mashoko amungade kusiyira veruzhinji? Mashoko andingasiyira kune veruzhinji ndinongoti kune vane matambudziko aiwa ngavavuye tigone kubatsirana. Mwari havanyadzisi, hanzi ukakumbira unopiwa, chaunotsvaka Mwari vanokuitira. Ndinoimba kuti ukauya uchinokuzvipira pamberi paMwari, Mwari vanokusunungura padambudziko rako. Manzwa mashoko anovaka, mashoko anowanika mushoko dzvene reBhaibheri: kumbira unopiwa, gugudza unozarurirwa. Ndinovimba kune vese vachavabata vachida kunge vachibatsirwa. Hongu muchawanikwa muchibatsirwa mune chero dambudziko ripi rinogona kunge richikutambudzai, richikushungurudzai. Tasvika kwakaperera chirongwa chedu chezuva ranhasi. Tinokukurudzirai kufamba nesu. Mhuri yeDrewmas Media ngaikure.